Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. seWicknell gift mambo dhuterere nemota 2 nemari vari kudedzera kuti ivo seWicknell endai munotora, asi muende muri mukadzi nemurume musimbise rudo rwenyu. Munongoziva mega sei vachidaro seWicknell? Because last time mambo dhuterere nemukadzi wavo pane nyaya dzekuti vakasiyana nenyaya yekuti mambo dhuterere vari kuti mukadzi wavo ari kuhura plus futi akazvitakura nenhumbu isiri yavo, chiri chitsotsi chiri nhema. Saka mambo dhuterere varamba kunotora mota idzi vachidedzera kuti aiwa seWicknell uri kukanganisa, dai wangoti ndiende ndega nemukadzi aende ega, because inini mukadzi handichamude plus futi achembera. Munongoziva mega marumazi akambobuda mambo dhuterere last month vakatoenda vakanorora, mukadzi vari kumuramba vari kuti havasi kumuda, akura achembera, asi nhema because vanga vagara vaine wavo mukadzi vari kuda vari kuhura naye. Saka vari kuredza kuti inini handingakwanise kuti ndiende kunotora mota idzi, sei muchida kuti ndinotora mota idzi? Inini I don't want. So handizi guys kuti zvichapera mushe here, asi mambo dhuterere vari kudedzera kuti I will not go to take those cars. Iwe seWicknell uri kufarisa, sei uchidaro? Ini handisi zvakadaro. So ndo pane nyaya yacho guys, handizivi kuti vachaenda here mambo dhuterere nemukadzi wavo, because rumazi ndeyekuti mambo dhuterere vakatobuda pamba, vachagari pamba vakatiza mukadzi apa, mukadzi akazvitakura, vari kudedzera kuti aiwa mimba iyi haisi yangu, asi vari kunyepa zvavo mambo dhuterere. seWicknell vadedzera kuti ndiri kukupai nekuti ngoma dzenyu dzinonakidza. Toziva mambo dhuterere vanogona zvisingaite pakuimba ngoma dzavo dzechechi nemukadzi wavo. Chavanongobhowa chavakakanganisa ndidzo nyaya idzodzi dzavo nemukadzi wavo, yekuti havachadi mukadzi, vane mari, vakuti mukadzi akura, mukadzi achembera. So guys, handizivi tinoti kudini nazvo, asi ndo nyaya iripo. Vari kuramba, vari kutsika-tsika, vari kuti ivo kana uchida ndinotora, ita kuti mumwe nemumwe aende ega kunotora mota, kwete kuti tiende tese kunotora mota. Inini mota ndiri kuida, but kwete ndichinotora kuti tigadzirise relationship yangu nemukadzi wangu yemuchato. Thank you.